Waziwa Jehovah asamwa Zitema zakandifuwira pasi Yakachemandiri momu matopetenti Akaniburitsa kunzese Aniburitsa mumatope Andelisa ini padomo Nasiandi parweyo Umoyo rekukuza Hallelujah Andi misapa dongo pechonaye Masiko angu asimiswa pano Andi sombo putikini pano Domi andi sofika jiremba Andi burita mumatope Andi nisa ini padomo Nasi andi pariyo Umoyo rekukuza Hallelujah Andi pariyo Rutsare rukuza Noru imba usiku nesikati Oyo wangu wazarane rufarundi Ichazo kuza mununuri wangu Jehovah Aniburita mumatope Animisa ini padomo Nasi andi pariyo Umoyo rekukuza Hallelujah Dicha imba titi zake kuneni Jene kunaka kwake kunyewese Dicha zoimba rupone sokwese Takara wese basimire mwari Dicha imba titi zake kuneni Jene kunaka kwake kunewese Dicha imbaruko esokwese Nakawese wasimire mari Aniburita mumatope Andelisa ini padomo Nasi ani parweyo Umoyo rekukuza Hallelujah Aniburita mumatope Andelisa ini padomo Nasi ani parweyo Umoyo rekukuza Hallelujah Nasi andi pariyo Umoyo rekukuza Hallelujah Nasi andi pariyo Umoyo rekukuza Hallelujah Sipambane la paya usingizi wakati kazi na mikona na kesi siswa tumisaye na
Tumisibizo olapo kwahlanjwa enhliziyo tumisa yena sikhulu sona isimanga ngisindisiwe ezonweni kumnandi uJesu hlala nami tumisa yena tumisa kama lake tumisibizo lapho kwahlanjwa enhliziyo tumisa yena emthonjeno philisizo Itabile sengingenile uJesu usengihlambile tumisa yena tumisa kama lake tumisibizo lapho kwahlanjwa enhliziyo tumisa yena uzakulo thombo omnandi kuwo uzophonsela namhlanje uhlanjisiwe uphelele tumisa yena tumisibizo olapo kwahlanjwa enhliziyo yami tumisa yena baba ikama lake lapho kwahlanjwa enhliziyo yami tumisa yena baba tumisa yena ikama lake libonge tumisa yena kwaziwa ivana vaMwari ndoda kukwazisai mose nezita raJesu tiri kupinda mukati meshoko raMwari. Musoro wedu wenyaya wandafunga kuti titaurirane nezvawo unoti iwo anokuziva, he knows you. Mwari watinonamata ndinofara kuti anokuziva ndiMwari anoziva munhu wese. Ukamuverenga pana Matthew 10:30 anoti ndinogona kuziva nhamba yevhudzi romusoro wako. Saka Mwari watiri kunamata, tinonamata Mwari anotiziva mukati nokunze, anotiziva kudarika zvatingazviziva isu pachedu. Uyu Mwari ndinomudawo, anotiziva. Ukaverenga mubhuku raMapisarema 33 vhesi ra13 tichienda kuna 15 inoti kudii? Jehovha unotarira ari kudenga. Amen. Unoona vanakomana vose vavanhu. Amen. Unotarira ari ipapo paagere. Amen. Achiona vanhu vose vagere panyika. Ndakuna zvakazarwa Bhaibheri rinoti Jehovha Mwari uyu anoona vanhu vose, haaburuki kuzobvunza vanhu. Anotarira ari pachigaro chake achiona vanhu vose nenyika yose kamwe chete, nokuti ndi Jehovha Mwari anotiziva. Anoona agere pachigaro chake, anoona munhu wese, haaburuki, haadongoreri. Pachigaro chake agere, anoona vanhu vose uye anotiziva. Anoziva mufaro wako, anoziva kusuwa kwako, anoziva dambudziko rako, anoziva misodzi yako, anokuziva, anotiziva, anoziva mitoro inotiremera,
anoziva zvatinotya, your fears, anodziziva. Tinonamata Mwari anoziva zvaunotya, anoziva vari kufa gore rino, anoziva nevachafa gore rinouya, anoziva nevachakomborera, anoziva nyangwe nemichato inorema, anoziva nevana vari dambudziko muvabereki vavo. Uyu Mwari uyu watinonamata ndiMwari anotiziva. Saka kana uchiuya kwaari usamutyira, anokuziva. Mubhuku razvakazarurwa chapter 2 verse 3 tichiinda kuna 5 inoti kudii? Verse 2. Yeah. Ndinoziva mabasa ako, nokutambudzika kwako, nokutsungirira kwako. Mira ipapo Bhaibheri rinoti iro, ndinoziva mabasa ako. I know thy works. Vane mabasa akashata Mwari unoaziva. Vanovenga vanhu Mwari anovaziva. Vanochengeta zvigumbu Mwari anovaziva. Ndati vanorarama muchivi vasingadi kuchirega, Mwari anoti ndinoziva mabasa ako. Anoziva vanotuka, anoziva vanoshora vanhu. Mwari ana chaasingazivi. Anoziva vanorova vakadzi mukati medzimba, anoziva vanotsvaka mishonga yokudyisa varume. Hapana zvaunenge waita nokuti zuva rako riri kuuya. Mwari anoziva mabasa edu ose. Vanogodora anovaziva, vanorongera vamwe kuvaparadza anoziva, vanocherera vamwe makomba. Anoti ndinoziva mabasa ako aunoita, ndinomaziva ini. Handiti zvokufungidzira, ndinoaziva. Verenga pavhesi ra3 uchiinda kuna 5. Wakatsungirira nokuva nomwoyo murefu nokuda kwezita rangu. Vhesi ra4 ukasaneta. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti wakasiya rudo rwako rwokutanga. Pavhesi ra5 Mwari woti naizvozvo rangarira pawakawa, utendeuke ugoita mabasa ako. Kana usingaiti saizvozvo, ndichauya kwauri ndibvise chigadziko chomwenje panzvimbo yacho. Mapsalma 139 vhesi ra2 Bhaibheri rinotiro, naizvozvo rangarira pawakawa, handifari nechinhu ichi kwauri. Muupenyu hwako somukomana usararama Mwari asingafari, rarama Mwari achifara. Unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Hungu unotenda kuti kudenga Mwari uriko, unorarama nokuda kwaMwari. Asi Mwari unoti handifariri chinhu nechinhu ichi kwauri, chokuti unosvita mbanje, unopota uchimwa doro uchiti ndinomwa waini. Mwari unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Unobata vasikana mazamu, vamwe unovata navo uchiti handibati edzi nemhaka yemakondomu. Mwari unoti handifari nechinhu ichi kwauri. Rangarira pawakawa somusikana, handifari nechinhu ichi. Unoona pornography, unoita masturbation, Mwari unoti handifari. Rangarira pawakawa, utendeuke. Kana ukasatendeuka, Bhaibheri rati ndichauya kwauri ndomene, ndobvisa chigadziko chomwenje. Chigadziko chomwenje upenyu. Uri kurarama uri mwenje waMwari, unofanira kuvheneka. Bhaibheri roti kana usingarangariri pawakawa, ndomene ndichauya. Zuva randichauya zvichavava. Mwari unotirangarira pawakawa baba. Kana usingarangariri pawakawa, ndichauya kwauri. Ndoda kuudzai vanhu vaMwari, tinonamata Mwari unoziva zhira dzedu. Tinonamata Mwari unovona, Mwari unotida kuti tiponeswe. Mapsalma 139 vhesi ra2 uchiinda kuna 4 pana mashoko makuru. Verenga munhu waMwari. Munoziva kugara kwangu. David unoni munoziva kugara kwangu pasi nokusimuka kwangu. Munonzwisisa kufunga kwangu. Munowisisa kufunga kwangu muri kure. Munocherekedza kufamba kwangu nokuvata kwangu pasi. Kukaina David, imi Mwari munondishamisa imi. Munoziva nzira dzangu dzose. Nzira dzangu dzose. Nokuti shoko rira ipapo risatira parurimi. Tarirai imi Mwari motoriziva rose. Munoziva kugara kwangu pasi. Chimira ipapo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti imi Mwari munondishamisa imi. Munoziva kugara kwangu pasi nokusimuka kwangu. Munoziva ndangariro dzangu muri kure. Zhira dzangu dzose munodziziva.
uchibva pabasa pachinambo chokunanga kumba kwako, unonanga kumvana, unonanga kupfambi dzako, denga rinoziva zhira dzako dzose. Hapana yakavanzika pamberi paMwari. Bhaibheri rinoti shoko risati rava parurimi rwako uchiri kufunga, Mwari unoziva rose. Hama dzangu dzinodikamwa, we are never alone. Hatigoni kuwana nguva imwe tiri toga. Whether wakashara Mwari kana kuti hauna kumushara, Mwari anogara aripo. Hapana nguva yaanokupotsa. Ziso rake haripotsi munhu. Vakomana navasikana, paunenge uchifunga chivi, denga rinokuona zhira dzokung'anga, denga rinodziona nzira dzokuvaprofita venhema. Bhaibheri rinoti zhira idzodzo ndinodziziva, vanobira varume vavo mari, nevanotuka varume vavo, nevanovafungira zvakaipa. Kwai ndinoziva ndangariro dzako nezviito nemabasa, ndinozviziva. Kana ukaenda mberi pavhesi 11 na 12 yamapisarema, pana mashoko makuru kwazvo. Tega munhu waMwari. Verse 11. Verse 11. Kana ndikati zvirokwazvo rima richandifukidza, chiedza chinondikomberedza chichava sousiku. Kana ukafunga kuti wakavanda denga rinokomberedza, usiku hunoita samasikati, iziso raMwari rinovona pakavanda. Vanovona pornography, denga rinovavona. Vanopuwa mishonga yekukuvadza vanhu usiku, denga rinovavona. Hapana zvaungaita munyika ino Mwari asingakuoni. Uri pamakamera aMwari vachirekodha with terrible exactness zvose zvinoitwa nomunhu. Chingatiponesa vana vaMwari, kuuya kuna Mwari tozviputsira pamakumbo aJesu. Jesu unoregerera, Jesu unoda mutadzi achivenga chivi. Saka Bhaibheri rinoti usiku akaita samasikati. Kana ndikafunga kuti dima richandifukidza, ndaita ndiri ndoga, ndaba imwe mari ndiri ndoga, ndaita chivi ndiri ndoga, denga rinozviona munhu waMwari. Verenga uchienda kuna 12 inoti kunyange rima haringandivanzi kwamuri, asi usiku hunopenya samasikati. Rima nechiedza zvakafanana. Kuna Mwari hakuna dima, kuna Mwari hakuna usiku. Denga rinovona vanhu vose. Uyu Mwari watinonamata, hama dzangu, haaiti zvokundotsvaka mawitness pamusoro poupenyu hwedu. Unoziva ndangariro, unoziva zvaunotaura, unoziva zvamunotaura muri mukati medzimba dzomukati, muchituka vanhu, nokushoropodza vanhu, nokunemera vanhu, nokuvadzikisira, nokuninipisa vanhu, nezvamunovarongera nokuvasema. Denga rinoziva nokunyora zvivi zvose zvinoitwa. Hama dzangu dzinodikamwa, kana tichaponeswa, rarama uri mutsvene pandimi napandangariro, uve munhu waMwari, nokuti ndo zvinoda Mwari. Hakuna chakavanzika pamberi paMwari. Jeremiah 16. Verenga verse 17 inoti kudii? 17. Nokuti meso angu anoona nzira dzavo dzose, hazvina kuvanzika pamberi pangu. Zvakaipa zvavo hazvina kuvanzwa pameso angu. Kukai meso angu anoona nzira dzavo, hapana chakavanzika pamberi pangu. Zvose zviri pachena, hapana chingavanza munhu pamberi paMwari. Panguva ino, hama dzinodikamwa, hapana upenyu hwomunhu hwakavanda pamberi paMwari. Deno Mwari atibetsera tikauya kuna Mwari. Iye unoziva nzira dzedu dzose, unogona kutiponesa nokutiregerera kana tasarenda mumavoko aMwari. Hebrews chapter 4 verse 13 inoti 13. Yes. Hakuna chisikwa chisingaonekwi naye. Zvinhu zvose zvakafukurwa nokuzarurwa pameso aiye watinofanira kuzvidavirira kwaari. Bhaibheri rinoti hakuna chakavanzika chiri pamberi paMwari. Zvinhu zvose, hakuna chisikwa chisingaonekwi naMwari. Zvinhu zvose zvakafukugwa. Zvinoitwa mujira, Mwari anoziva. Zvinoitwa pasi penyika, Mwari anozviona. Vakakomboregwa vanoita zvakarurama pakati pousiku, vanoita zvakarurama vari voga, vane ndangariro dzakachena pamberi paMwari. Namata saDhavidhi anoti Mwari, chenurai pfungwa dzangu, mutarire mundangariro dzangu,
mukavona pane chakasviba, bvisai nezita raJesu. MaKristu hauiti muKristu kuzhe, tanga mukati uve muKristu, mwana waMwari unotsvaka zvokwadi. Ndoda kuudza munhu waMwari, hakuna chisikwa chakavanda pamberi pake, zvinhu zvose zvakazarugwa pana iye Mwari unovona. Mwari uyu ndinomuda, hama dzangu. Unoti pana zvakazarugwa 2 vhesi ra13, ndinoziva paunogara, ndo pane chigaro chovushe chaSatani. Hama inodikamwa, nyika iyo ino izere dima nengirozi dzaSatani dzinotsvaka vanhu vaMwari vatendi nevasingatendi kuvapa mabasa erima. Asi Mwari uno ndinoziva, hama yangu, ndinoziva maitiro ako. Unopretenda to love your wife but haumudi. Unopretenda kuda murume wako asi haumudi, unomusema. That's why usingadi kisi naye, unomusema. That's why usingamuitiri zvakanaka. Vakakomboregwa vanoti mupfungwa nomumoyo nokuzhe vanoita zvinoda Mwari uye vanorevesa pane zvose zvavanoita. Tinonamata Mwari unotiziva. Marko chapter 5 vhesi ra25 ngaiverengwe. 25. Yes. Zvino mumwe mukadzi waiva nokurwara kokubuda ropa ane 12 years, wakanga avoneswa nhamo neng'anga zhinji, akapedza zvose zvakanga ainazvo, zvese akapedza, asina kutongobatsirwa asi kunyanyiswa. Wakati anzwa zvaJesu akauya pakati pavanhu vazhinji, akabata nguo yake nokuti wakati kana ndikabata nguo yake bedzi ndichaporeswa pakurwara kwangu. Tsime rake reropa rakapwa, akanzwa pamuviri wake kuti waporeswa. Mira ipapo, Bhaibheri rinoti iro, hama yangu, pakanga paita umwe musikana, umwe mukadzi wakanga ane chirwere chokubuda ropa makore 12. Shoko raMwari rinoti iro, wakanga avoneswa nhamo neng'anga zhinji, asina kutongobatsigwa asi kutonyanyiswa. Hama yangu inodikamwa, hakuna unga kununura paugwere hwako kunze kwa Jesu Kristu. Hakuna unga kununura padambudziko rako. Handizivi rava namakore mangani rawazama nainda naro kumakanzelasi zvaramba. Ndati handizivi hope dzaunorota dzakunetsa kwamakore wazama vaprofita zvaramba. Kune munhu umwe unokuda usingakonewi, unoi Jesu Kristu. Wakanga avoneswa nhamo neng'anga. Ndoda kuudza hama yangu inodikamwa, kuna Jesu Kristu usingakonewi, kuna Jesu Kristu unoziva dambudziko rako. Uyu wakanga avoneswa nhamo uyu, Bhaibheri rinoti iro, akazviudza mupfungwa kuti kana ndikabata gaoni, nguo yaJesu ndinopona. Akava nokutenda, haana kugona kundotaura naJesu nemhaka yavanhu vazhinji. Usadzokera kumba kuti ukonewe kuona Jesu kana kumbata. Bhaibheri rinoti haana kudzokera kumba, akaita shungu akabata nguo yaJesu Kristu. Vhesi ratiro, pakarepo tsime reropa rikapwa, akanzwa kuti waponeswa. Hama yangu inodikamwa, handizivi zvakunetsa kuda muchato kwemakore. Bata Jesu nokutenda, zvinotama nezita raJesu. Handizivi zvakunetsa kwemakore kuda kushayiwa mbereko, kuda kushayiwa rudo mukati memhuri, kuda kutsvaga basa. Bata Jesu nokutenda. Shoko raMwari rinoti paakabata, pakarepo akapora. Tina Jesu unoti udane kwandiri panguva yekutambudzika, ndinokugwira. Kana ndakugwira ugondirumbidza. Iyeyu Jesu wakambodemonstrata ana Peter pana Marko 11 vhesi ra21. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro, Jesu wakademonstrata ana Peter pagwendo. Akasvika pamuonde wakanga usingabereki, akautuka, ashayiwa maonde, akati pasava nomunhu anotanha maonde nokusingaperi. Vadzidzi vachizviwa vakashayiwa kuti chirudzii. And Bhaibheri rinoti yakanga isi nguva yamaonde. It was out of season. Una Jesu Kristu. Vakapfuura napamuonde uya mangwana, kwai vakavona muonde waoma kubva pamudzi. Shoko rinoti iro,
Peter ndokurangarira pavhesi 21 akati, Ishe. Petro akarangarira akati kwaari, Ishe, Rabhi, tarirai muonde wamakatuka waoma sei? Jesu akapindura akati kwavari, ivai nokutenda kuna Mwari. Tega, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe kugomo iri simudzwa ukandwe mugungwa asinganyunyuti mumwoyo make asachitenda kuti zvaanoreva zvichaitika uchava nazvo. Bhaibheri rinoti inochidzoka kunyaya yedu kwai Jesu unotiro ivai nokutenda kuna Mwari, mumwe nomumwe wenyu unoti kugomo iri simuka ukandwe mugungwa asinganyunyuti asachitenda kuti zvaataura nezita raJesu zvinoita. Mwari wanga asingarevi kusumudza makomo, waireva makomo emaproblems, kuti ukaita raunoti gomo dana nokutenda rinosimuka. Pamwe gomo muchato wako washungurudzika kwemakore, Bhaibheri rinoti namata nokutenda Mwari unosimudza makomo. Pamwe dambudziko rako ugwere, pamwe dambudziko rako ibasa, ndati namata nokutenda gomo roupenyu rinosimuka. Pamwe dambudziko rako mweya yetsvina yanetsa mhuri yokwenyu, yanetsa upenyu hwako, hauna upenyu hwakanaka, ndati namata nokutenda muzita raJesu gomo rinonetsa rinosimuka. Pane veveriro dzoupenyu dzisati dzazadzisika muupenyu hwako. Hama inodikamwa, tina Jesu unoti uyai kwandiri imi mose makaneta makaremegwa ndinokuzorodzai. Une gomo here mangwanani ano? Namata nokutenda. Kwai musikana wakaverevedza ndokubata nguo yaJesu akanzwa kuti wapora, nenguva iyoyo akapora. Ndoda kuti utarire pavhesi 33. Kwai Jesu akawa kuti simba rabuda, akati vakomana ndiani wandibata? Vadzidzi vakati munotambudzika nei? Hamusi kuona here vanhu vakawanda vari kukugunzvai? Kwai musikana avona kuti Jesu ari kutsvaka, akazviwisira pasi, akaenda pana Jesu achitya. Iverenge inoti kudi munhu waMwari. 33. Mukadzi akatya akadedera. Amen. Achiziva zvaitirwa, akauya ndokuzviwisira pamberi pake, ndokumuudza zviro kwazvo zvose. Akati kwaari, mukunda kutenda kwako kwakuponesa, enda nerugare kwakuporesa, upore pakurwara kwako. Uchadzira naye munhu waMwari. Bhaibheri rinotiro musikana akanozviwisira pamakumba aJesu. Kana waitigwa zvikuru munhu waMwari, usazvirumbidza, usarumbidza madhokta, rumbidza Mwari, nokuti ndiye unenge azviita. Mukadzi apora, aitigwa zvikuru naMwari. Jesu unoona kuti nyaya iyi ingasara ine problem pavanhu, nokuti wakanga abata dhende, akanga abata gemenzi raJesu. Vanhu vangazonamata namagamendi, vanhu vangazonamata netsvimbo namatombo. Haana kuti gaoni rakuponesa, haana kuti dhende rakuponesa. Unoti your faith, kutenda kwako kwakuporesa. Hama inodikamwa, hatiporeswi namaholy oil, hatiporeswi namatombo, hatiporeswi nemicheka mitsvuku kana michena. Tinoponeswa nokutenda muna Jesu Kristu. Wakasiya aigadzira. Bhaibheri ratiudza pachena, somunhu ndatisei, somunhu mudikani akati regai ndibate hazu yaJesu. Hazu yaJesu haiponesi, chakaponesa kutenda, kuti murume uyu ndikabata unondiporesa. Jesu haana kuti dhende rakuponesa. Unoti kutenda kwani? Kwako. Mwari ngaakubetsere munhu waMwari uzive chinoponesa ndi Jesu Kristu. Pana mabasa 4 verse 12 inoti nokuti hakuna kuponeswa kuno umwe, hakuna rimwe zita rakapiwa pakati pavanhu ratinosunungugwa naro. Hatisunungugwi nezita romuprofita weNigeria, hatiporeswi nezita romuprofita uri kustadium Harare, kana uri kumugumtree, kana vakaisa maflag. Tinoponeswa nezita rimwe raJesu Kristu. Ndiye oga unokupa rugare. Bhaibheri rinoti musikana uyu wakati anzwa nezvaJesu. Haleluya. Wati wanzwa here nezvaJesu?
ndijesu anonyaradza vanochema. Wati wanzwa here nezvajesu anopa rugare pasina rugare? Wati wanzwa here nezvajesu anopa mbereko kune vasina mbereko? Ndati wati wanzwa here nezvajesu anopa zvikumbiro zvedu nokutura mitoro? Wati wanzwa here nezvajesu mudikani? Ndiye wakapfuura nepana Razaro, akai Razaro uri kurwara, akati kurwara hakusiko kufa asi kuti Mwari akudzwe. Ndokutunga gwendo kuJudhia 4 days ariko. Pana John 11 unoti vakomana Razaro wafa, handei tinomumutsa. Haana kutumigwa shoko. Jesu unokuziva, unoziva kutenda kwafa, unoziva rudo gwafa mukati mamuchato, unoziva bondi rafa. Buya kuna Mwari, munhu waMwari usazeza, anotoziva dambudziko rako. Uyu Jesu kana tavuya kwaari unonzi hazvikoni. Iye haanaiti kandi, musvomu rake hapana chisingagoni. Haana mukwidza, haana gomo, haana nzizi, haana maocean. Jesu ndiye zvose muna zvose. Hama yangu inodikamwa, Mwari unotiziva uyu. Bhaibheri rinoti tsime reropa rikaoma. Amen, amen, amen mudikani. Bhaibheri rinoti raoma, akaienda kutenda kwako kwakuporesa. Waindepi Jesu? Waenda kumukuru wezana, kwaakanga adamwa kunzi kuno munhu unorwara, ari pagwendo wakaporesa. Jesu ari kupfuura nepamharidzo ino, ari pagwendo kuno umwe unorevesa. Iwe ukarevesa anokuporesa seachinda kuno umwe wanamata kwemakore. Aiva 12 years. Hazvina basa nedambudziko rako kuti rapedza makore mangani. Kuna Jesu unokuziva kuti kwemakore wamirira, kwemakore wanga uchinamata, usabva panzvimbo yokunamata, usabva panzvimbo yokukumbira, wakumirira makore akwana. Ndativa nokutenda muna Mwari. Tiri pana Marko chapter 5 tanga pa verse 35. Apedza kurapa musikana uyu, wakatumigwa vanhu. Vamwe veimba yomukuru chiregai kunetsa master, regai kunetsa Jesu. Vakati kudi mukunda wenyu wafa, muchatambudzikirei? Chiregai kutambudza mudzidzisi, watofa. Achinzwa shoko, anzwa shoko iro taurwa, akati kumukuru wesinagogi, usatya, haleluya, tenda bedzi. Mwari ngaavongwe. Usatya kutenda bedzi. Wakanga atofa, vakavona wafa, vakatofungidza jira. Jesu akati usatya, tenda bedzi. Une dambudziko raunofunga kuti iri harichagoni, mamwiro omurume wako doro unoti haacharegi. Usatya, tenda bedzi. Madiri anoita madhirezi namasmell house unoti hazvichagoni. Usatya, kana wadaidza Jesu anovuya, anatenda dambudziko rako. Unoti usatya, tenda bedzi. Jesu haana kurega kuuya, wakaramba achiinda kusvika paimba pomukuru uyu. Pavhesi ra38 inoti kudii? Come on. Akasatendera vanhu kumutevera, ndokubva apinda oga. Asi Petro naJakobho naJohani munun'una waJakobho wakasvika mumba momukuru wesinagogi. Famba munhu waMwari. Akawana iri mheremhere, akawana vachiita mheremhere, vanochema zvikuru. Nokuti wakanga atofa. Munhu waMwari, usasiririswa nedambudziko rako uchichemewa navanhu. Jesu uripo kupukuta misodzi, uripo kumutsa zvanga zvafa. Chii chafa muupenyu hwako? Ndati Jesu uripo kukupukuta. Akawana vachiita mheremhere, vachichema. Jesu akati kudii munhu waMwari? Akapinda akati kwavari, munoitireiko mheremhere muchichema? Uyu mwana haana kufa, asi uvete. Vakadii? Vakamuseka. Akavabudisa vose. Teerera unzwe munhu waMwari. Baba vose namai vakaseka, akavadzinga. Hapana chisisikagoneki muupenyu hwako. Wakabudisa vose, akasara nevaitenda. Vanhu vachavona simba raMwari, vachasara navo achipa zvikuru nezvikomborero. Ndevasingaseki shoko raMwari, vanoti kana Mwari areva vanoti ihameni. Kana Mwari ataura kuti ndinogona kuita zvose, vanotenda kuti Mwari unogona. Ndokubva asvika kumwana akati talita kumi, zvichishandugwa
musikana ndinoti muka. Bhaibheri rinoti musikana akamuka akafamba. Ameni vanhu vaMwari. Vakakombera kuvanotenda kuna Mwari uyu. Ndoda kuverenga bhuku raJob chapter 42. Iyo ndichaiverengegwa. Mwari une ndangariro dzakanaka pamusoro pako. Anoda kukupa maguma netariro. Hakuna chakavanzika anokuziva. Ndiye Mwari watinonamata. Hakuna hama kupinda Jesu. Anoziva nenhamo dzose. Anotungamira tose. Anopa vanokumbira mubayiro wavo. Hakuna noumwe. Ndiye shamwari yeidi. Haakusii uri wega. 42 verse 2. Tichaverengegwa ndimayo moyo wangu. Jesu unotiziva. Paunonamata, paunogwadziwa, paunofara, unokuziva madira unoita Mwari. Hold on my child. Joy comes in the morning. Usaregedza nokuti makore afamba. Famba munhu waMwari. Verse 2. Verse 2. Ndinoziva kuti imi munogona kuita zvose. Uye kuti hakuna chamunovavarira chingadziviswa panguva ino paunoteerera uri muZimbabwe, kunze kwenyika, Australia, Britain, America, South. Bhaibheri rinotiro ndinoziva imi Mwari munogona kuita zvose, uye hakuna chamunovavarira chingadziviswa. Tenda shoko iri munhu waMwari. Kana watenda Mwari uchakuitira. Ndoda kunamata newe mudikani. Hebrew chapter 11 verse 6 inotiyo kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Vanouya kuna Mwari vanofanira kutenda kuti Mwari wacho uripo, uye kuti unopa vanomutsvaka mubayiro wavo. Mwari wedu anopa mudikani, anopa vanomutsvaka nevanotenda kwaari mubayiro wavo. Panguva ino Mwari anokuziva, anoziva dambudziko rako, anoziva shortcomings, anoziva kusatana kugumbuka, anoziva kutsamwa kwako, anoziva unoda muchato, anoziva unodawo basa, anoziva unodawo motikari, anoziva unoda ramangwana, unoda kurarama makore mazhinji. Ndati uya kuna Mwari nokutenda. Denga rakagadzirira kugamuchira vose vanouya vachitenda kwaari. Ndoda kunamata newe mudikani. Vose vanoti Mwari ndibatsirei. Mwari munondiziva imi. Handichadi kurarama tsvina. Ndoda kurarama ndiri mushoko renyu. Ndoda kunamata newe. Ngatidzore usotinamata. Baba vedu variko kumusoro kudenga naJesu Kristu nomweya mutsvene. Ndoda kunamatira vanhu venyu vanotenda kwamuri. Umwe noumwe nechikumbiro chake nemutoro wamuremera. Mati munoziva dambudziko redu, asi hamuturi mitoro kana tisina kuuya kwamuri. Toda kuitura pamuchinjikwa, pamakumba aJesu. Tiponeswe nemwi nokuti muri muponesi. Uye hakuna chamunovavarira chingadziviswa. Munamato wedu wokutenda muzita ramuponesi wedu Jesu. Apo passara pena tinoenda kumusha uko kufa kunopfeka kusafa. Ona ndicha mziwa mponesi apo achazouya, iye anotikashira kumusha. Ona ndicha mziwa, ona ndicha mziwa, ona apoti chazo mirana na iye ndicha mziwa, ona ndicha mziwa, ona ndemata zimbo maoko ake. Ondicha zofara kwazo kuona uso wake, nekupenya kwemaziso ake. Moyo wangu kumkuza ngerudo werembuza, anondikasira kusha kumsoro. Ona ndicha mziwa, ona ndicha mziwa, ona apondichazo mira naye, na iye ndicha mziwa, ndicha mziwa, nemata zebo maoko ake. Ona ndicha
vasikani vakafa kuti ngerufu tapatsana nawo. Apo Jesu auya nawo tichasangana, asi tichatanga kuona Jesu. Enende chamzewa, onande chamzewa, ona apondi chazomira naye, onande chamzewa, onande chamzewa, onande ematate boma okuake, ona achande tungane kopenda mazambara, apote singazo de urombo de chaye banevesere yorore kufara, asindi chatanga kuona Jesu. Enende chamzewa, onande chamzewa, ona apondi tichazo mira naye, naye de chamzewa, onande chamzewa, matra zebo maoko ake. Enende chamzewa, onande chamzewa, ona apondi chazo mira naye, naye de chamzewa, onande chamzewa, de matra zebo